Mwari ndinoya pamberi pechigaro chenyu madekwanano nemuyedzo uyu uri pamberi pangu Mwari. Ndiri kutaura kuti muyedzo uyu ndiri kuda kukunda nezita raJesu. Mweya wekuzizora out. Mweya wekuzizora. Mweya wekuzizora. Pamuranda rume uyu Mwari. Ndauramba nezita raJesu. Ndaramba mweya wekupulwa pulwa ndichipulwa pulwa. Muyedzo wakadai ndauramba nezita raJesu. Ndiri kunamata panguva dzino kuti muranda rume ngaapfeke sheti. Ngaapfeke sheti muranda rume. Vanhu vakwanise kukunda miyedzo. Ho, Mwari makataura, makataura mushoko renyu. Mukati mukaona miyedzo ichiuya yakadai tsinzinyai. Mwari wangu uri mweziso riri kusvinura. Riri kusvinura zvisina oda. Ndataura Mwari, ndataura. Mweya wekuzizora nezita raJesu. Mweya wekuzizora pane muranda rume uyu Teemak, uyu Teemak, uyu anonzi ani muranda Teemak uyu. Tiri kutumira mweya wenyu. Mweya wenyu wekupfekedza. Umupfekedze sheti. Nekuti varandakadzi varabha swaba. Kurabha swaba nemakwapa. Vashaya kuziva kuti vaita sei. Varandakadzi vadzungaira. Vatsungaira vakatsungaira pamaunzwende. Vakatsungaira. Ndaramba mweya wekuzizora. Vakataura kuti ndichakuswatanudza murandakadzi. Ndiswatanudzei Mwari pamuyedzo uyu. Muyedzo uyu ngaureke kundikunda Mwari. Ngaundikunde Mwari ngaupfure. Mukombe ngaupfure uyu Mwari. Mukombe ngaupfure even kuvarandakadzi vari panguva yekubatikana panguva dzino. Ndoda kumuka ndichiona muranda rume apfeka sheti. Horoeus. Ai. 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 Amen.